Chii chinoita kuti iwewe usaroorwa kana kuti utadze kuroorwa? Tiri kuda kutaura zvinhu zvinoitika kana kuti zviri kutoitika izvezvi. Chekutanga, kubereka zita rakasviba. Zvinhu zvinosvibisa zita rako unogona kunge wakatozviita iwewe uchitoziva kuti paya ndakavhura hombe, kana kuti unogona kunge uchitonyeberwa pamusana pezvinhu zvausina kuita. Kana muchiri kuyeuka pane imwe vhidhiyo ndakambotaura kuti munhu ane zita rakasviba akafanana nemurume ari kuhurirwa nemukadzi. Shoko rechihure chemukadzi wake rinogona kusvika kwese kwese, asi iye asingambofi akazviziya. Akangoti pote vanhu vototanga kutaura nezvechihure chemukadzi wake, achingodzoka pavari vanhu ivavo vanobva vanyarara. Izvozvo ndo zvinogona kuitika kwauri iwewe. Vanhu vanenge vachitaura zvakaipa pamusana pako usingazvizivi, ende hazvisi nyore kuti ukurumidze kuzviziva. Shamwari dzako dzaunotamba nadzo, paunongoti simu kubva pavari, vanobva vatotanga kukutaura. Musikana uyu muri kumuona kunyarara hake, asi ihure risingaiti. Kakanyararira ubenzi, kanzenza kamusikana ikakaka. Chifunga kuti mashoko iwawo akasvika munzeve dzemukomana anga aine mafeelings newe, anga aine crush newe, mafeelings iwawo anobva atopera, ende mafeelings ake anobva atodzima ipapo. What about mashoko iwawo akapinda munzeve dzeshamwari yemukomana wako kana kuti yemukomana ari kukupfimba? Handi anobva atoritakura ototi kabhebi kauri kushayira hope kaye kari kunzi kanovhura hombe, kanovhura large. Tiza neupenyu hwako wangu. Ende unoziva kuti hapana mukomana anoda kuriska life yake achidanana nemusikana ari kutaurwa nezvakaipa. Saka anobva atongokusiya ipapo. Toenda pasituation yechi2 yekuti unonge uchinyeberwa zvinhu zvausina kumbobvira waita. Zvamva nekuti unogona kunge wakamborwara. Hakuna munhu asingarwari, munhu wese anorwara. Asi potanga kutaura mashoko ekuti kamusikana kakamboda kufa kabvisa nhumbu, kakamborwara zvisingaiti kachienda kuchikoro. Ende vanobva vatotsvaga zita remukomana ainzi muridzi wenhumbu yacho. Yanga yatofungidzwa kuti nhumbu iyoyo ndeyaningi. Saka uri kuti vanhu vanenge vachitaura zvakaipa pamusoro pako. Munhu akabereka zita rakasviba, zvinoita sekuti zita iroro rinenge richimuteera nechekumashure kwake, richifamba padhuze naye, richidzingira kure mukomana wese anenge achida kungoita mafeelings newe. Munhu ari kukuda, munhu ari kuda kukupfimba, ari kusangana nemashoko akaipa ekuti anobva amusvibisa mwoyo, obva atofuratira, obva atoenda zvachose. Saka kuita zita rakasviba kwakashata. Tataura number 1, taakuenda panumber 2. Panumber 2, kuva nema unrealistic expectations, kutarisira zvinhu zvisiko kana kuti zvisiri nyore kuwana paground. Only 5% yevakomana ndo vanokwanisa kuwana mukana wekutenga stand, kwakuivaka, kwakuipedza, kwakuzotenga property asati asvitsa makore 30. Hanzvadzi yangu, ndiripo pakukudza chokwadi pasina kuhwandirana, nekuti ndo basa rangu. Chimbovhura madziso ako utarise munyika. Vakomana vangani vari kuenda kumabasa? Ende pavashoma vacho vari kuenda kumabasa, vakawanda vavo vari kumbohora mari. Wochifunga kana uchiziva iwewe kuti stand inoita mari, ngatimbodhila nestand diki 200 square meters ku high density inoita mari. Uchaona kuti netumapei twavo twavari kuhora utwu anoda 5 years kuti aunganidze mari iyoyo, kana kuti atore loan azopedza kuibhadhara loan yestand chete. Then kuvaka kunoda 7 to 10 years. Tozotaurawo zvekutanga kutenga property yekuisa muimba iyoyo. Tobva tadzoka back kuti mukomana iye anenge akambopinda basa racho aine makore mangani. Unozviziva kuti vakomana vakawanda vachingobva kupinda basa vanomboita maexperiment nekumbofarafara achimbozvidyira mari yake. Paya ndo panotanga kuita development, pfungwa dzake dzaakumachiwa, akutanga kuronga. Saka makore anenge atofamba. Hazvisi nyore kuwana mukomana ane imba yakatopera kudhara nemota asati asvika pamakore 30. Saka iwewo kana uchida mukomana akatorongeka kudhara, hazvisi nyore kuti ukwanise kuwana mukomana iyeye. Ndozviziva kuti unotodawo kuroorwa nemunhu akarongeka, ende haisi mhosva kuda kugarikawo kana kuti kuenda pamba pakanaka kana kuti pakatorongeka kudhara.
Zvandakuudza izvi ndo chaizvo zviri kuitika mumadeveloping countries kana kuti munyika dzichiri kusimukira. Zviri nomawo ndezvekuti mukomana anozopedza kuvaka atova nemhuri, atova nevana kuchikoro. Apa ndo paunenge uchitiza vakomana ivavo uchitsvaga vakarongeka kudhara. Mukutsvaga vakarongeka kudhara ndo pauchasangana nevarume vevanhu vari kunyepa kuti havana mhuri. Ndo pauchasangana nevakomana vakakurira kumhuri dzine mari asi vanongoda kutambisa vasikana. Handi munozviziva kuti kakawanda kacho vakomana vakakurira kumafamily ari rich, vakawanda vacho maplayer, ndo vanoita mahit and run nekuti vanenge vachizviti vane capacity. Saka chimbodzora maexpectation ako mbichana uye ndiwo palevhori padzasi, izvozvo zvinogona kukubatsira. Takuenda panhamba 3. Namba 3, kubvuma kuitiswa nevakomana. Vasikawanda kwawanda munozochema kuti he vakomana vari kutitambisa, vakomana vakawanda vanongoda zvekutambisa, mukomana vobva vamusiya. Asi inini ndouya ndichikubvunza mubvunzo pasina kumbohwandirana kuti pavakomana vese vakakutambisa kana kuti vauri kuti vaida zvekukutambisa vakakubata chibharo here? Kana kuti wakabvuma kutambisika? Vakomana vanotambisa munhu anotambisika. Kana ukatambisika vakomana vanokutambisa. Pane vasikana vavai vasingabvumi kutambiswa vavai vekuti chero mukomana akada kumupfimba haabvumi zvinhu zvisina basa, zvokuti anotoenda mbiri kumaraini. Vakomana vachitotaura kuti kabhebhi kari apo ma1 kamusikana kakako hakatangike. Pozouya type dzevakomana vanoti vanocheka mabhebhi voti unonyepa ndinokahwina kundoda kuenda, achisvika obva abondera 1 na 1. Iwewe wakateerera vhidhiyo yangu unotoziva type yevasikana ivavo. Ine ndichitotaura kudai pane zita rinotoya musoro mako. Maybe musikana wakadza naye kuchikoro, maybe musikana anogara kumaraini kwenyu kana kuti wekuchechi, unotoiziva type yevasikana vasingabvume kutambiswa, vasingabvume kuitiswa. Saka mukomana ari kuda zvekuroora akazonzwa nezvemusikana akadaro, anobva angatsota make sure and anoisa full effort kuti abhilivhise musikana iye kuti handisi pakuda kukutambisa, ndiri kuda kukuroora. Ndiye mukomana anokwanisa kuhwina mwoyo wemusikana iyeye. Saka ukabvuma kutambisa uchatambiswa ende uchangosiyiwa watambiswa. Pavhidhiyo iyi ndichakupai masolution ezvinhu zvandataura pavhidhiyo inoyi kuti mungazvigadzirisa sei ende mungaita sei kuti mukwanise kuenderera mberi. Vhidhiyo iyi ndichaisa kuYouTube channel kwangu, saka kune vanoshandisa YouTube ndokwamunokwanisa kuenda muchikwanisa kuona mavhidhiyo akawanda, kuti ini mavhidhiyo akawanda ndinoisa paYouTube. KuTikTok ndinozongoisawo mashoma nekuti ndozviziva kuti pane vasingashandise YouTube vanongofarira zveTikTok, saka ndinozongoiwa nemashoma ekuti mudzidzewo. Asi munhu anenge achidawo zvekudzidza paresearch yandinoita anoendawo kuYouTube. Saka ndakuudzai zvinhu 3 zvinokutadzisai kuroorwa kana kuti zvinoita kuti musaroorwa. Hazviti kuti ndibva ndatsanangura zvese nekuti ndikazonganya kuzviwanza kakawanda kacho hapana chaunozobata. Saka tinenge tichingoitawo zvishoma nezvishoma tichipota tichizouploadawo mavhidhiyo acho kuYouTube, mamweniwo mashoma ndichizonzawo kuTikTok kunoku tichingobatsirana tichiita research, nekuti vakomana vamuri kuti havaroori vaiva vamune muchimba kuti vacho vamaiti havaroore havako. Inini vakomana ivavo ndinoswera navo. Saka ndiye ndichizovabvunzawo mubvunzo, ndichizogadzirawo mavhidhiyo kuti tibatsirane kuti tisangane pakati. Saka ukagara wakasubscribe kuchannel yangu hapazoshayiwo 1 or 2 zvaunodzidza zvichakubatsira, nokuti ndiripo pakungotsvaga chokwadi ndokuudzai sezvachiri, kuchigamuchira kana kusachigamuchira izvozvo zvinenge zvaakwamuri. Maita basa nekuteerera. Tosangana pachikamu chinotevera.